Hello, JIT family. Zviri sei? Zita rangu ndonzi Baba Harare. Ndasida kumbotaura kanhoroondo. Not kanhoroondo, but kanhoroondo nyana. Kuti kudhara kwatakatanga magitare kudhara. Ndairidza lead guitar. Ndairidza namabhendi akasiyana siyana mamwe. Kumashure shure kweshure kudhara kudhara dhara. Ndakamboridza musambosungura lead guitar. Ndasida kumbokuridzira intro yakaridzwa naNicholas Zakaria. Ndichiridza ipapa paakostika. Maybe I'm going to go on my family is going to get back, but anybody saw. So. Chinawana chijashaya, jigo gumira waro bazi.